praise your own mfano your own aichima one ichi ha damn shit bro that's my type bro I know type ya shit unozi yafanda tuchiona ai wewe mfano because I remember baby uchinduza lichaka sindi kubaya naro bileki kana uchi boys no need respect what no make sense uli kana ma ex angu esakanibuka aja aba vanokutsvaga vakaona besi abachimu waita sasa unonzwa unakirwa chinochichira zvikana kubhawa unoti una charuva muna chichi mweza kangoti nyama ichi chakapfekera kuti anoisa achidima nheru chinocheva achidima nheru sipesere kumaraini kwakanyararo achidima nheru kozi I think vanhu vanokunzwa kozi chakapfekera kugowa big time baba kana mafamu pachena kumamisho varoisa kwemunongezanongeza but bile kunongona kusevwa futi wesichokoro chakwirwa nemunhu wese achinambosiyana nezungu rekuzimbabwe chokwirwa nemunhu wese chakabatana chinyama but chingadhurerechi kuri kunzwa daita zvekuhaya aiwa asi ma15 euro 15 dollars 15 dividing in distance chakanaka kudai ichi chakanakira chakayonzari chinyama kaiti ndotokulase masina yaka but 10-15 waya unonyepa aikazvo ijere kana maflows paboka ngonanga nacho chilo mileage zvamwari tezvo aikazvo ijere apa ona zvakanyorwa pasina iwo chakabva chera kuti zonzi for hire aichakanaka maflows nyango maflows kwaboka kutina nacho